Hello guys, maswera seiko. Regai change nenyaya yekutanga makadi tete ndinoda advice. Nyaya yangu is not really a confession, or maybe I'm not sure, but ndatambudzika decision making saka ndinoda kubvunza mafungire evamwe, please hide. I moved to the diaspora a few years ago. After about a year ndakasangana nemurume akasvitsa shoko. Asi hangu inini ndakanga ndisiri kuda zvekudana naye since ndanichangomuva. Ndaida kuisa life yangu muorder first, and ndainge ndichine heartbreak from my previous relationship, so I was not ready for a new relationship. Ndakaudza murume uyu kuti ngatingove shamwari nekuti pfungwa dzangu dzaive dziri kufunga ma ex and tanga tichiri kucommunicate. Murume uyu akaramba akashinga, then I finally gave in. Unairadza kundida, and after some time ndakaita decision yekuita cut ties with my ex so I could give this relationship a chance. Murume uyu ane mhuri kumusha. Sezvinei handina kupinda nemoyo, ndakangotiwo tingofambidzana ndichiziva kuti hapana future. After a few months ndakachinja basa and I had to look for accommodation close to work. Akatova neidea yekuti tigare tese. Ndichitsvaka imba, ndakasununguka nekuti iye aigara pedyo nekubasa. Ndakatsvaka imba ndikaiwana, asi mufesi akati ngatigarisane. Inini I wasn't comfortable, but it made sense kuti tibatsirane mabills and all. Iye aibhadhara rent and inini mabills. Inini ndoitawo mabills ndichitenga chikafu, but it was okay, but deep down I was not happy because mind you, munhu ane mhuri yake and he's a family man zvekuti mukadzi wake calls almost every day, be video call. So I or he has to go in another room for him to prove kumhuri kuti ari kumba uyezve ari kugara ega. This has been happening for almost a year now. Several times I told him kuti nina hangu ndoda kumove out because I don't feel good about it at all. As iye anoita kutsama if I talk about moving out, but handichada hangu everything that's happening is against my morals. Nyaya iripo ndeyekuti baba vakakwereta mari, vakavaka imba nokutanga business, vakakwereta mari yakawanda, masakatira chaiwo 6 figures. I got to know about this a few months ago. Afonerwa nema-debt collectors. Atombaadvise kuti anotaura navo oita payment plan, asi akazofurirana nemukadzi wake kuti asiyane nazvo nekuti vaifunga kuti the bank will write off the debt because zvakaitika kare. Ndakabva ndangosiyana nazvo, but I would hint often kuti anotaura nevebank but akandi-ignore. Now, bank rakaendesa nyaya kucourt and all his finances are now frozen. Haana kana access nemari yake. He tried to call as ivo vakamuudza kuti vakamupa nguva and akavaignore. Vakuda kuti abhadhare 50% mari for them to unfreeze account yake. Mari yacho yakawandisa zvekuti pari zvino hapana anokwanisa kuiwana. Ndakamubvunza kuti ukufungei, akangoita zombe zvake. I pushed kuti atore loan kubasa, but hapana chiri kubuda. Ini tete ndafunga kungoita pack my bags and leave because handingaiti basa rekushandira mukadzi indirectly paying off chikwereti chake. Ndinganzi I've abandoned someone panguva of need here tete. I'm not happy. Ndiri miserable mfunga. I've done all I could to help, but I feel this is not my problem. Already I've lost part of my savings and I have projects kumbato mira vedwe dibatsire. I told him I can't go on like this. He's just saying sorry. But inini bodo. It's a lesson learned on my side. I've never been with a married man mfunge. This was my first time and every day ndongo shituka ndadzidza from this relationship. Kuona munhu wemunhu ndinotiza neupenyu wangu. It's better to be single. Ndaita I'm saving rent. Now I've lost more than I've saved. I'll follow my comment section. I know pane vachatuka, but right now I don't care. I just want the way out. Saka ndakazobvunza ndakabvunza but handikwanisi kuitaura panapa because zvinososo but mari yakakweretewa imari yakawandisa. Mazero acho nengwe ndakangoti shtupi. Vanhu vane chivindi. Saka vanhu vakatora mari vakaita zvavakaita. Yangu yekubhadhara ivo vakabva varelaxa vakati bank richati write off. Asi bank hari write off. Saka nyaya iripo yekutanga. Pane statement randaverenga kwekutanga. Murume uyu ane mhuri kumusha, sezvinei handina kupinda nemoyo. Ndakangoti tingofambidzana tichiziva kuti hapana future. Ipapa pando pandiri kuda. Right now my sister is stuck vachigara nemunhu because havakwanisi kubuda kuti vamusiye nekuti akasara anosara oga. Asi
statement rataura kunzi tingofambidzana tichiziva kuti hapana future. Ndipapa nekuti vava vari kuti hazvizoiti here sekuti ndasiya munhu in times of need, handiti. Asi todzoka pastatement rakanzi ndichiziva kuti hapana future. She is single, she is below 25 sekuona kwangu, handiti. Vana kundipa makore. She is single and she is young. Ende vari kudanana nemunhu anoziva kuti ane mhuri yake, zvichira kuti ndivo vari kubhadhara mabills, ndivo vari kuita zvese. Munhu akatora mari vakanoita zvavakanoita kumusha, vakatora mazakwatira, murume mukuru akanosaina nemudzimai. But right now my sister vabereka dambudziko musana kwavo. Madzimai mazhinji anonditumira tsamba vachitaura kuti vedu takazonokoreta mari kuti murume adai, murume uyu azondidai, vedu ndakazo. Women don't do things for men, I'm telling you, because yei hazvina kusikwa zvakadaro. Varume ndivo vanoprovide, kwete kuti vakadzi vaprovide varume. I know kuti it's going to be hard for you to live, kuti achati wakundisiya in times of need, wakudidi, but wakatombovapa advice. Makatombovapa advice ekuti ngavataure nebank vaite payment plan. Ivo nemudzimai vakafurana kuti hatiskuita. Saka this is not part of you. Munhu nemunhu nemari, hanzi money is very personal. Haungabereki chikwereti chemunhu asina kumbokuroora, munhu ane mukadzi wake, munhu asina future sekutaura kwamaita. Ndiri kungokusimbisa pamati hapana future. Hapana future, you're not going anywhere. Leave him. It's not easy. Those are matters of it, the heart is a but do this for you. Live. Run with your life. And it's nyaya yechipiri ndekuti kwai murume womunhu ivo havasikuda zvekutukwa, vari kutoziva kuti zviri wrong. Saka isu hatitotaura zviri wrong bhozi tose toziva kuti zviri wrong, handiti iyo public secret. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadii tete ndogara ndichitevera chirongwa chenyu kunyanya paYouTube. Tete ndatambura ameno mukwanisa here kundiwanira munhu anondibatsira. Chero anondibatsira hangu kunamata. Tete handizivi kuti chii chinoitika pakati pangu nedoro. Tete mugoona ndakakura ndiri mwana kwaye aida kushandira Mwari. Pakatangira nyaya ndeapa ini ndoshanda nemari. So mugore 2018 ndakapindirwa nembavha vakanditorera mari yemurungu vakasiya vandibata chibharo. Zvinhu izvi zvakaitika 7 times. Apa murungu aisada kuripota kumapurisa nekuti ayasinawo mapepa akakwana. So ndakabva ndaenda kuna vamwe elder vekuchechi. Tete elder vaya vakandibaya panhama nete chokwadi. Akatoita example neni kuma youth. From there handina kumbodzokera kuchechi. I lost everything including mukomana aida kundiroora akazoroora hama yaelder ivavo. Ndakaita depression, ndopa ndakatanga kunwa doro kuitira kuwana hope. Asi ndakazopinda zvine simba. Tete handichagoni ende handifungi kuti ndichadzokera ndoita right. Kana ndikafunga mari yandobata mwedzi woga inokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvinobatsika. Asi marwadzo tete ndoita sendakaroiwa ini. Handina mufaro. Friday yakadarika ini ndakatadza kuenda namanager akandirobha mari yakati wandei. So ndakazotora mushonga wemapela. Nekurwadziwa ndikanwa, moyo wangu wakarwadza kuona kuti ndichiri mupenyu. Dai vasinavo kundibatsira vakandirega, handisina hope muupenyu nekuti doro racho rakundikanganisa nekubasa. Ndokukaruka ndatenga ndisina tarisiro. Kuma doctors ndapedza mari ndichitengeswa type netype dzemapiritsi. Mumwe chiremba akambondisa implant, asi zvakaita wese. Ndaneta tete neupenyu, this is not life. Ndibatsirewo kuti ndingazvifambisa sei. Hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu kuda kubatsirwa kunamata manzwi hatobudi. Hama chaizvo handitori, ndakabarwa ndiri 1. Zvimwe zvinondirwadza tete mashoko evanhu, the way yavakundidescribe nayo inondirwadza. Zvonzi ningi uya anofarira zvekudhakwa. Ndiregererewo ndiri mundex, ndinovimba ndanyora zvinoverengeka. Tete so I'm sorry kuti when you send this message kahle you send it at around 4, so ndenda kutora vana. So sorry kuti handina kwanisa kupindura because mkwakwa kuma 4, saka ndenda kuita zvekutora vana nekubika nekudidi, saka tozotadza kunatso kukupa time and attention. My heart goes to you. Ndarwadziwa because I actually feel the pain. Like I feel the pain. Nyaya yose iri papa hanzi vanhu vanenge nyaya iripo ndekuti vakabatwa chibharo 7 times. Vakatorerwa mari. Murungu akaramba kunoripota. Ndipo pane problem.
pane munhu aimbotaura, I think it was a presentation called the psychologist vaitaura kuti people who have lost kana vanhu vakaabhiswa kana vanhu vakadidi, they become addicted to something. My sister, let me talk to you tinkurumela awengiti, this addiction, don't even blame yourself. It's a way of trying to cope. We are trying to cope because after this happened, you spoke to nobody. So you're trying to escape. This is very painful. All right. What I'm going to do, I'm going to give you numbers of two people, numbers of a psychologist and numbers of a pastor. I want you to talk to, ndakutaura chinhu chechirungu. Ndokumbira kuti mutaure navo vanhu ava, psychologist na pastor, mutaure navo in a very, very special way. Ndichauza psychologist, I'm going to tell her your story, then vachakubatsira. I'm very sorry. Alright, regaitipinde munyaya inoteera but pasara 5 minutes pacamera. Alright, regaitiverenge iyi nyaya yakanzi, hello tete makadini, ndinonzi Naya, not my real name. Ndauya pano nenyaya yangu. I know people might judge me for what I'm going to say. Ndiri musikana ane 19 years, currently living in the UK. Upenyu wandakararama unosiririsa yenyu tete. Pampacho ndinotombofunga kuti zvese zvakaitika, I deserve it. Tete baba vangu inini vaiva munhu anga asingasiyane nemabhurugu. Wese mukadzi wavaona vaimuda. So inini, I'm from a very big family tete. Amai vangu pavakaroorwa nababa vangu havana kunge vaudzwa chokwadi kuti kwaive nemwe mukadzi. In fact, my mom fell pregnant for my dad, and then ndobva vaitiziswa natete, but their marriage didn't work. But their marriage did not work out tete. I started living with my stepmom. She used to ill-treat me, though handina kunge ndaziva kuti it was maltreatment or ill treatment because I was young. I watched some towels in bedroom. Ndobva ndabvunza kuti chii ichi, voti madziwa tete vainyepa. Ndakatozoziva kuti aiva siri. Ndaudza matron kuchikoro vakanditi don't do it again, itsvina iyoyo. My mom got married to another man. They both started living in Zambia. My mom came back from Zambia. Takaenda kumba kwa sekuru. Tasvikako ndakanzi ndirare nasekuru vadiki. Panguva iyoyo I was 10 years. Sekuru was 18. Sekuru vakandibata chibharo vakanditi ndisataura tete. I was broken, but that day sex became my safe space. I went back with stepmom. When my mom went back to Zambia, she started to ill-treat me again. So I told myself that sex was good to be my safe space. In order for me to forget the pain, tete, I was wrong. I started to kurara with different people, and I also became a disobedient child. No one wanted me, tete, but no one had been in my shoes. Nyangu yakareba. Okay, nyangu yakareba. Ndakazotiza pamba ndikanogara namai vangu. She was okay yawo. I love her so much, but the problem was gogo could not monitor me tete. Nekuti age yawo yainge isingatendere kuti vaswere vachindifudza. I was 16 tete. Ndiri munhu ane big body. Men used to take advantage of that, knowing very well kuti I was a child. One day ndakati nchibva kumunda, I was raped by a farm worker. He threatened to kill me. Ndakazvinyarara tete nekuti kanga kasiri kukutanga. I was used to it. Ndakanyarara and drew even more closer to sex tete, which was wrong. I blame myself for everything tete, but I want to thank God for everything that happened because it later drew me close to him tete. I met this young man, akandichinja upenyu wangu. He chose to love and care for me despite my past. Akandidzidzisa kukwira gomo ndichinamata. Tete, I love him so much. Later on, my mom vakazoya ku UK, vakanditora. Now I'm in the UK, but tete problem yangu yave kuti I found that I'm HIV positive. I told my boyfriend, he said it's fine with it. Zviriko here tete. He's not bothered. He said, you love me as I am. Tete, I feel guilty. I feel like I failed him. I've come to the point of me forgiving myself and also moving on. But the guilt that I have, I do not know how many people are infected, tete. And I do not even know where I got it, tete. Anyways, the past is in the past, but the guilt yemkumana wangu kills me.
zvakaoma. Yeah, this is painful. She's 19. She's just 19 years old. She's a child. Mana, 19. I think every parent who's watching this is touched. If you are a parent, that's why it's not like crying is my hobby, but it really shouldn't buy up pamoyo, because I am a mom. I'm a girl mom. I'm a girl mom. I am also that girl. Whenever I read stories like this, ndinorwadziwa kusvika pakatsika pemoyo. Nekuti muri kuona nyaya kwakatangira vaigara kumba. She was staying with, aigara namama, aigara na stepmother, vachimuwachisa machira bedroom. Handiti anga ari mwana achiwacha wachingofunga kuti madziwa ari kuwachisiwa. Abva ipapo vakaenda kunovhizita, akanzi avate nasekuru. Vana mama, why are we too trusting? Kana takunorara imi mama movata menyu murumu, mwana wenyu ovata nasekuru. Kana mwana angosvika, mwanangu grade 5, handiti ndine mwana ari grade 5. Kana mwana angosvika, hai chero asina mbosvika, mwana wose musikana angovata pari safe. Kana mavhakacha, guys, make sure kuti vana vanoenda pari safe. Chirongwa chino I feel kuti Mwari chaiwo vane purpose. Regai ningo, alright, ndoza kuti kune vamwe vanokurumidza kubhekana kana ndichitaura sorry zvenyu, but I have to say this. I think ndakambotaura kuti pane pandakaposa ndafa ndichibuda ropa risingaiti ja nesi vai vakamhanya neni vachinditenesa kuchipatara. Ndaikanamata munamato andikati, Mwari, can you please save my life so that I can work for you? But I didn't know how am I going to work for you. But ndakangoramba ndichingonamata ndichiti, Mwari, save my life so that I can work for you. And I actually believe kuti the next thing chakaitika ndechekuti ropa rakaramba richibuda rakawanda, ndakatanga kuwa chando, ndobva ndazongoti 0. Kubva ipapo ingadai zvakangopera, but Mwari vakandimutsa, ndakazomuka kwa kuma 10 kubva kuma 4. And I believe kuti Mwari vaiziva kuti he wants to use me. I'm coming back to this story. Ndiri kutaura kuti video ino inhasi kwamuri vana mai, kumusha, ku-UK, kuHarare, kuGweru, kuSouth Africa, mukavhakacha, chero ari brother wako, the sweetest brother, munhu ngaasavata nevana. Pamuri ndipo pane mwana wenyu. Ndogara ndichitaura futi kuti ndoziva kuti vazhinji venyu makasiya vana kuZimbabwe, vana vanenge vana nagogo vedu we. Handisi kuti torai vana, asi ivai present mukati meupenyu hwevana, muzive zviri kuitika mukati meupenyu hwevana. I'm very sorry, because nyaya yose maona kuti hatichi kumusoro atira kuti I blame myself. Ndakazviitira ndega. Ndoziva kuti I deserve this. And panyaya yose she's very selfless. Haasi kuchema kuti why ndine HIV. No. Haasi kuchema kuti sei ndakabatwa chibharo. No. Ari kuti but mukomana wangu does not deserve this. Ari kurwadzigwa mukomana wake more than ari zvinorwadzira. Nyaya dzanhasi dzese dzinorwadza. Ndokumbira kuti kana mapedza kuona mavideo aya, ndoziva kuti sometimes ndine machats akawandisa zvezvekuti ndendisina kusefa nhamba dzenyu. Ndokumbira kuti muwe ndichazama kutsvaga nhamba dzenyu, asi ndikupe nhamba dzapsychologist vedu. Tinoshanda napsychologist. Ndinotenda stere kuti pachannel panapa tine vanhu vakaenda kuchikoro. Ndoziva kuti maZimbabwe muri vanhu vakadzidza. Pane vakangoti vedu veka, ini ndokumbira kubatsira. And right now as I'm talking, kana kuri kuti muri psychologist, muri therapist, muri child what. And muchisundwa nemweya Mwari, because vanhu vazhinji havana kana mari yacho, mwana 19 years. Ndokumbira kana muda kushanda nesu, mungonditext kuti vatete, I also need to talk to these people, because hatingaiti platform yekuti toverenga masecret evanhu toseka then do nothing about it. We are not going to do that. Ndarwadziwa. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Tete nyaya yangu yakamira yakadai. Ndainge ndichigara kuZimbabwe, kuHarare namainini vangu, munin'ina wamai,
vangu mushure mekunge mai vangu vashaya 2016. Mai vakati haungagare kumusha. Ndikaenda kuHarare ndikagara ndikatsvaka basa ndiri house girl tete. Ndikashanda kwemakore ndikazofunga zvekutora chitambi changu. Ndikaudza sister yangu aiva kuno kuSouth Africa akanditumira mari yaikwana kuita iyo 7,000 rand. Ndobva ndati ndakusiya basa since mari yangu yauya. Iniwo yekombi kuenda kutown kumalesson ndaiva nayo yandakanga ndashanda. Ndakati ndichangobva pabasa paya pane 1 week ndikafonerwa zvikanzi watibira mari $100. Mari yainzi ndeyaba munini waigara pamba ipapo nekuti vairoja cottage ine 3 rooms. Vachiti ndakachengeta $1,000 yangu ndoda kunoroora saka yasara iri $900. Vatete handina kuba mari nanhasi handizivi kuti yaiva pai mari yacho. Zvadaro takagara another week ndakutoenda kumalesson angu edriving paya kwakufonera kuti police station kwakufonerwa futi nepolisi zvikanzi uya kupolice station kuri kunzwa kaba mari $100. Ndakaenda kupolisi kuya apa yanga iri Friday manheru zvikanzi kupolisi kuya kwavira hatitongi nyaya yako, nyaya inotongwa Monday manheru tokuendesa court. Ndakagara muchitokisi kwemazuva 3 ndichirara zvinhu zvandisina kuita zvinova izvo zvinondirwadza vatete. Chaiko kugara mujerere zvinhu zvausina kuita kana kuba kwacho kunorwadza usina. Ini ndinoti kuvanhu vanoshandirwa kudzimba musapomera vanhu vanokushandirai zvese. Dzimwe dzenguva ndinombofunga kuvaitira utsenye asi ndinobva ndarota mai vangu vachiti handina mwana anoenda kun'anga. Siya zvakadaro. Mwari vachaita kuda kwake vatete. Ndakachema ndirimo muchitokisi. Ndaiti ndikafunga kuti ndatosungwa ndobva ndatanga kunamata usiku chero wese wopedza Sabata chero kudya. Ndakaita mazuva 3 ndichiita chikafu chekumanikidzwa nemaporisa nchinzi unorambira chikafu tokurova asi ndaingotsunya ndobva ndasiya. Zviya zvekuti unoti haugoni kutaura naMwari unoda muprofita inema. Kana uri padambudziko remhosva yausina kuita unoita shamwari naMwari. Zvakazoti yava Sunday kwabva kwauya mumapurisa paduty wanga ari paoff. Ndobva handiti ko iwe wakasungirwei? Ndobva kwanzi nemupurisa akaba mari saka ngagara imomo. Ndakarwadziwa kuudzwa umbavha ndisinei. Mupurisa uya vakazouya mausiku zvavanoita kuti vambokuvhurirai kuti muruwe nemi. Ndobva vavhura door vamayaya. Ndobva ndabuda panze vakati wakasungirwei ndiudze iwe nentiravere. Ndobva ndati ndikunzi ndakaba mari. Vakati wakatora here mari? Ndikati kwete. Akabva ati mupurisa uya ndinoda kuti ubude muno. Akatora mari ndiri kumuona. Ndiri kuzviona kuti hauna kutora mari. Mwana wepo ndiye akatora mari mukomana. Ndobva vatontaura nenhamba yemari yakanga yasara nayo apa aenda kuchikoro ari form 2 mwana iyeye. Pandanga ndakurara vakati ndoda kuti uzvione pavachauya mangwana. Ndoda kuti vana vese vaigara pamba apa vauya. Akatora mari achataura ega. Zvokwadi tete akatora mari akarohwa akataura ega. Chero mai vacho vakashamsika vakati zvokwadi taisungira munhu asina mhosva. Ndoti kuna mai vane vasikana vemabasa musangoti zvese ndi house girl please tapota. Kuita maid haisi mhosva. Tinotambura tozviziva but musazoti tiri mbavha. Asi ndinoti kuhama dzangu dziri kujere kuna Chikurubhi nemuti murefu vakasungirwa zvavasina kuita. Mwari achakutungamirirai mugobuda nenyasha dzaMwari. Tete ndinoona tete Tilda vachienda kumajere. Chinzwa nyaya dzacho dzevanhu. Ndichinzwa nyaya dzevanhu vachiti havana mhosva asi ndakapiwa makore akawanda. Zviriko unogarira mujere nyaya isiri yako. Ndatenda hangu. This is very practical because kana muchigara kumba mukangoshayiwa anything indogara nevana vangu afoti 3 girls and 3 girls and my husband. Saka kana tikashayiwa chatashayiwa panapa Sophia vanangu vasovatora ichi chidzidzo kwatiri kwetese. Handisi kuti ini ndiri perfect, ini handisi perfect, ndine mamistake. Ndakatovapindura ndikavaudza kuti do you know kuti last week ndakashayiwa matablet 2 matablet nanisiri kuwaona. Mwanangu akati maybe it's until you took it. Ndikati maybe because isusu toitorerei, you understand me. Saka apa mune chokurumidza kujaja kuti ndiani tivatora kotikatsvaka. Ndakatozotsvaka matablet ndobva ndawawana asi nangu I'm not quick to say hello mandibira. I don't do that because unenge usina mafacts ugozodipa. Handiti you need to sit down with yourself. Ngatirege kutanga tapuma vanhu tinyatsotsvaga. Vana vedu havasi masaints. Handiti our children are not saints. Ora yangu alright, ngati tinoda kuverenga nyaya inotevera. Yangu tete gore rinochairo ndakaprofitwa nema kumasowe kunova iko kuchechi yandopinda tete. Madzibaba vakati vanhu vepa
vapedza zvekunamata iri Sunday paya ndikati regai ndiende paline kuna vamuprofita vanogona zvikuru vane mbiri pachike. Ndakabva ndaguma kushandirwa kusvika pari. Handidi kunzwa vakomana vemweya ava ndiri paline paya tete. Ndakaita wechipiri kushandirwa. Moziva timu Masowero danidzira zvekuti vanhu vese vanonzwa nyaya yako. Etiti heri rabi heri amen. Amai ndaona kuti munorwara mune HIV. Ukaenda kuchipatara nhasi munopiwa mapills. Ndaona monwa. Tete zvakandinetsa ndifunge ndane 4 years nobonde. Ndakapedzera kuita sex na boyfriend wangu 2021 ndisati ndauya kuSouth Africa. Ndina kuda kuita naro tete zviripi tete zvo vamuprofita vakaona zvitama zvandaita pakisusi tete vakaridza zvehakata muprofita heri rabi maikoro andiriya enda zvakanaka day by day Friday amen zvanzi amai ndikakuprofita inyama yako unozoti muprofita vakaromba naanoona imi tete. Ndakaita BP pamasove ndikati ex-boyfriend yangu takatestwa asi akazorara nemunhu anorwara asizatova 4 years sina kubuda ndisingakosore. Tete ndakaipiwa dombo paya zvikanzi mondogeza asi ukaenda kuchipatara musama mapirits ndaona mazimbe muviri akurambai. Tete ndinoti vanhu namatai Mwari musanyeberwa nevanhu ava vanoti toprofita tete. Ndakabva ndichipepereka nemhepo ndaudzwa kuti ndinorwara ndichatarisa shedzero. Ndichatarisa shedzero ravaita apa vanhu vakungonditarisa tete. Vamuprofita vakarova hakata dzavo vakati Mwari wababa Johani ndipe mwenje zvikanzi mai ndaona wakura hauna imba zvokwadi tete. Imba handina zvangu ndiri 27 years asi nezuva iri ndakati ndasvika kumba ndakaudza tete vangu zvandandaudzwa kuMasuwe paya vakati hazvinetsi unonotestiwa ozovaratidza mari zao tete. Ndinoyo ndafumubata jongo muromo kwaClicks svikiti ndikati ndoda kutestwa pano ndikuda kuenda kubasa. Vakati wakarara nemunhu here ndikati 2021 vakaseka sister vaya vechirungu. Ndakatorwa matest paya wanikwe handirwari. Ndakagara sei ndikati ndoda kuenda nacho kuMasuwe kuna vamuprofita vaya vaonewo kuti vanoprofita nema tete. Udzai vanhu vanamate vega kutevera bhaibheri chaiko kwete zvechiprofita inhema dzoga. Sei ndanyora nyaya yangu ndanzwa nyaya maverenga yemuprofita vaiva n'anga vakasondoromba zvakaita muprofita wekumasvutu. Nowadays ngatidzidzei kuisa mabvi pasi tega. Ina handichadi kuhwa chinonzi muprofita futi. Ndakanyeberwa. Ndaimborambawo kuti vakomana vemweya vanonyepa. Ndaseka ndakadzokera zveruviri kuchipatara kunotestewa. Handirwari imiwee. Handi nyaya dzose dzatinoudzwa zvechokwadi. After vatumira message vakatumira 2 matest zvesho mapicture 2 ari negative 1 line. Ndikati kozvamuri negative 1 saka varungotaura kuti vedo pamunoenda kumaprofita kuya be careful because munonyeberwa. Imagine kuti at least you could test it and you could prove kuti are you sick kana kuti you are not. Ko imagine case yekuti mwanzi vatete vako vaya vatsvuku vane wigi chena ndivo vanoroya mai mwana vane wache goridhe zvesho vamugovatasa mugoti ndivo but you cannot prove kuti ndinoroya here kana kuti handiroyi. You cannot prove kwai nevamwe muri kutengese gocha kwai muri kutengese gochako iyoyo mucharombeswa nechako navatete venyu vava vatsvuku vewigi handimozvona. Ende imi hamugoni kuprova kuti ndoroya kana kuti handiroyi kana ndiri kukurombesa kana kudii. Pane vamwe vaihlakana kuuya kuMothers Day uku kwai munobva marombesewo navatete venyu vavo. Kaizi munogwara imi. Saka ndiri kuti inini there are certain things that you cannot prove. Handiti pane zvinhu usingagoni kuprova zvaunenge waudzwa namadzibaba but because madzibaba munhu waunobeliever you highly believe him unovaisa apa mulife zvose zvaunotaura zviri correct. Saka ndiri kubvunza kuti zvingani zvinhu zvamakanyebegwa izvezvi pana mainhingi vamusingatauri navo because kuMasuwe makanzi ndivo vari kukuroyai ko kana vasirivo. There are certain things that you can prove. There are certain things that you cannot prove. But from this nyaya tasvivira toka kuti unotonzi vakanyadzisiwa vakanzi munogwara mune HIV
vapedza futi zvikaimsamo mapiritsa munenge mapuwa kuda kuda kukuuraya zvakaoma. Right, regai tiverenge nyaya yekupedzisira. Nyaya dzanasi dzakawanda, but mangwana pane nyaya yatumirwa. Nyaya iyi kai ndabuda musodzi ndichiona simba raMwari iaudio. Saka what happens with audios now, because akareba audio ndofanira kugara pasi ndoateerera ndichitaipa. Saka I need so much time. I was supposed to read nyaya yokwekutanga nhasi, but ndakonewa. Pane nyaya yandisati ndaverenga futi, maiwe dzakawanda. Alright, regai tiende kunyaya yaQueen Elizabeth. Pane nyaya yandifanira kuiregerera because yakantumigwa kare ndichingoiregerera. Alright, regai nditsvake.